baba rine zvitatu zvekudenga zvakasungwa murushanga nauya ndakatsika munyika inogona kupupurwa naMozisi naErija naMaikoro Moses Erija Maikoro ndo vanoziva pfundo yakasungwa murushanga ine tsinhiro yekubarwa kwegore gore iri raibarwa richibva muutonga riine tsananguro yekuprofitwa kwenyika uku regai ndidzokorore ndoda kuti munzwisise kuitira kuti mangwana kana maakutaura mutaure chokwadi. Ndiani anonzi Inoki? Ndiani anonzi Manuel? Chii chinonzi upenyu? Chii chinonzi nhamo? Chii chinonzi nyika? Chii chinonzi denga? Chii chinonzi madokero? Kana kuti mabvezuva? Zvakapesaniswa papi? naMwari. Imi makazozviziva sei? Kuti aya madeuka zuva, aya mabude zuva, makaziva sei? Kuti uyu ndiMwari, uyu ndisatani. Makaziva sei? Kuti uyu ndiManuel, uyu ndiJohani. Makazvipatsanura sei? Kana ndauya sezvizvi munoti ndiriani mukati menyika. Kana makundipa zita imi munondipare kuti ani? Indati ndiri dombo, ndiri zuva, ndiri mvura, ndiri nyenyedzi, ndiri mwedzi, ndiri gore, ndiri mhepo. Pakuverengwa kwenyika nyika ino kuti isikwe yakadatsananguro yakaprofitwa nyika kubva kwekutanga kusvika kwekupedzisira. Makagara kunyika yakaprofitwa nezvichaitika panyika. Ndagaunzwe ndikutaurire amai vako iwewe vasati vapo vaifanirwa kuzovepo kuti vabereke iwewe. Baba vako vasati vaberekwa vaifanirwa kuzovepo. Vaifanira kuzovepo kuti iwe uzowanika panyika. Saka kureva kuti mubereki wako iwewe aifanirwa kunge aripo kuti iwe uvepo hwako iwe itsananguro. Kureva kuti mubereki wako iwe danga asina kuberekwa iwe wode usipo wakagarepa. Saka zvakatangira kumubereki. Kuberekwa kwomubereki wako kwakaita kuti iwe uberekwe. Kurarama kwakaita amai vako nababa vako akaita kuti iwe uvepo nhasi. Dai vakafa usipo. Saka regai ndikutaurire kune vanhu vasipo pano vakafirwa nevaifanirwa kunge vavabereka. Kana zvandikutaurira Lone Friday dati amai vakafa gore rakapera nababa vakafa vakatofa pasati paberekwa munhu vandaifanira kuparidzira pano. Saka hapo zvine tsananguro kubereka kwako kuti uve pano iwewe. Kuchengetwa kwakaitika vabereki vako kwakaita kuti iwe nhasi unge uri pawakagara ipapa. Saka ticharemekedza vabereki kuti tizive kuti vo vakasaka tinzwe muromo unonzvino kudenga. Sarfaro! Vara mamuri! Bereru! Makauya! Akaberekwa imi! Kuti muzondinzwa! Vasingandinzwa! Vapo! Vakatadza kundinzwa! Vakakundikana kundiona! Avapo vakandiona zvakare! Murikuwa zvandikutaura! Saka ndiani Erija? Ndiani Moses? Ndiani Maikoro? Ndiani ari kumakore? Ndiani muprofiti wekudenga? Anoprofita denga sezvarakaita. Nekuti denga rinoda tsananguro. Saka ndiani ari kuprofita agere mudenga? Ndiani ari kuprofita ari pakati penyika? Nekuti kana tsananguro dzakusangana dzichasangana dziri mudenga nedziri panyika kuti dzivake nzira yechimwe chichisvika kuna Baba. Uvara mamuri! Amen. Chishanu maronda mashanu epamuviri pajeso uchibayiwa uchitambudzwa mugorokota pachivakwa maronda mashanu
kurati dai zvasinatsananguro maronda mashanu aya aifanira kupfurikidza kuita mapfumba amwe. Saka kureva kuti imimi dai maronda mashanu dai muviri waJesu wakaita maronda 12 mainamata zuva rechigumi nechiviri. Dai pakaita maronda mapfumba amwe mainamata zuva rechipfumba amwe. Saka pakaita maronda mashanu aisaka kuti paite tsananguro yekunamatwa zuva reFriday, zuva rine tsananguro. Saka imi mungonamata uye mazuva akagara aya haangoitwa chirangano chenyama, anobva mutsananguro dzegore. Mune murume anotaura mazuva ekunamata achibva anongedzwa chinziwo. Vanhu ava ndavanamate mazuva matatu kubva pazuva rechina kusvika pazuva ranhasi. Zvine tsananguro yekuti imimi munamate zvinozove nechimiro, nekuti mazuva aya kune vamwe vari kungoataura ari paubhuru, ari mazuva ezvinakidzwa. Mazuva aya anobva atorwa vanhu vazhinji vachisiyana nemabasa avo, mugokokorodzwa mugounganira zvinhu zvisina tsananguro. Ipapo paine mitambo yepanyika. Imi muchifungira kuti mutambo wokudenga. Saka muridzi wekudenga manje unobva wanongodzera maikoro achiti maikoro dzika panyika, enda unorwa uchirwira zita rinonzi Baba. Nekuti kuna ana Mwari vari munyika, kune zvimwari zviri kunamatwa. Mwari wezvidhori wamisikidzwa pakati penyika. Uri kuuya wakatakura zuva iri uchiti ndiri wechishanu, iye asipo pazuva reropa. Iye wacho asipo pazuva iri achiti ndatumwa pazuva reFriday. Mune gadziriro imi yekuparadzwa kwezvimudhuri. Kune makoma ari kuda kuparadzwa nezvidziva zvakamera miti mukati zvisina tsananguro. Haisi mimvuri, haisi mvura, zvese zvichafa kuuya kwemoto naErisha naMosi. Sarva saka tinoda kuchengera basa muchityira rufu usina tsananguro, nekuti muchapaswa. Vanhu vazhinji vachapera kufa, vamwe vachaoma mitezo, vamwe vachatorerwa mboni dzemaziso, vamwe vachabvutirwa tsoka kuitira mukanu, nekuti muridzi wemukanu ari kuuya kuzoisa mukanu panyika, achiisire mukanu uyu pakati pekuti vasarambe vachifamba kunoparidza nhema. Saka ngavaremare vanofanira kuparara vasati vasvika. Kureva kuti kana vakaregererwa vachienda nhema dzichateterera, dzichaenda pese pese. Chatandara muberere remba yako, uchaona makuhwa akagara mugudzuru remba yako iwewe. Saka baba ati ngazviparare zvisati zvaenda kure. Saka tine tsananguro muchinguva chidikidiki chekuparadzwa kwenhema, kuti nhema iparare. Kunotoparadzwa wacho ari kudzitaura, zviri kuti dzidziso haichasvika, rairidzwa haichapinda muhana dzevanhu. Kana ndikavati vangomana musani wewawa kana kutamba nje, ichisiye ichi vane nharo. Saka zvanzi nababa vanofanirwa kupaswa vasati vaenda kure, kuitira kuti chokwadi chitumbuke. Muvhara vaburi, muvhara vaburi. Haleluya. Pari kuda kupinda nemugwagwa. Kana wakavakira chitoro ipapo chiri kufanirwa kuparadzwa nechikatapira, nekuti pane mugwagwa. Urikuda kupinda neipapo. Saka ava vagadziri vemugwagwa, iyo ministry iyoyo yemugwagwa iyi, kana paine musha wakanakisa paripo pane highway, musha uyu unofanira kubva. Mubvunzo unoti jana akakutuma kuvaka iwe. Pauri kuziva kuti paizouya nemugwagwa, ndakakupa munda ipapo, nekuti mugwagwa uri kuuya. Saka chauya chikatapira kuzopaza chitoro chakavakirwa pedyo nepari kuuya mugwagwa. Pari kupazwa chitoro, pari kubva chipatara chakavakirwa mugwagwa, nekuti chakavakirwa pasipo. Vara vamuri. Amen. Amen.
vachengeti vemutemo